nguva ino yakaita seino ndinoti andingori nemufaro wanga wakanyanya kubva panguva dzatakasvika kuno kuBulawayo, nekuti changa chiri chishuviro changu kwenguva zhinji kuti zvimwe zvenguva dai ndambodzokerazve kuguta randakambogara ndambonosangana nehama. Hino zvabva zvazadzikiswa sekudaro, saka neni tinenge ndine mufaro nekuda kwaizvozvo, ndichisanganiswa nehama dzimwe dzandane nguva yakati kuti tisingaonani. Covid yese ichakangovharirwa, asi chawanirwa nyasha kuti timbosanganazve, saka unenge uchingova mufaro chete chete. Zvino ndandichinzwa vanhu vanga vachisumuka vachipupura mufaro nekuda kwezvavakaitirwa naMwari, kuti gore rese iri ratopera Mwari vakangotichengeta, zvinhu zvazvakaoma. Vamwe vachikotaura kuti chero zvazvakaoma, mukati mekuoma imomo takaona nyasha dzaMwari tikaitirwa zvakakura zvikadai zvikadai. Zvino ndaona kuti hapana munhu asina kufanira kuti atende Mwari nemhosva yekuti pakuoma ikoko isu tangowanikwa tiri vapenyu. Saka chipo chekurarama ichocho icho chinongoda kutendwa, nekuti ndo dzinonzi nyasha. Rugare ngaruve nesu. Ndidzo dzinonzi nyasha, kuti pasina chimwe chete chawaita chakanyanyokosha kana kuti chinoshamisira chawaita kudarika vamwe vanhu, ongowanikwa uri mupenyu vamwe vachifa neCovid izodzidzi. Vana kuti Mwari vanochengeta zvokwadi. Rugare ngaruve nesu. Saka ndiri kuda kuti maminetsi acho atinawo pano ndikuona kuti anenge mashoma shoma, asi vanhu vanenge vakati wandei. Pane vamwe vaitopromisa mafireworks manheru kuti munguva mandipa shoma, asi pasvondo tinosangana. Hino ndiri kufanira kuti tiripo futi tese. Saka bhaibheri racho rinenge riri kunonoka kuuya. Rugare ngaruve nesu. Amen. Ini kuri kuti dende kawanirwawo mukana nezuro, ndaingotaurawo nyasha dzandakaona ndichiitirwa, nekuti zvochokwadi ndakadziona zvanga zvakaoma, asi nhasi takungotichi mufaro chete chete. Rugare ngaruve nesu. Mufaro wekukunda, wekunge vanhu vakunda. Hazvina kutanga nhasi. Vana veIsraeri chaivo vachibva Ijipita vaiti vakasangana nedambudziko, vaIjipita vachivatevera vakupurwa negungwa dzvuku, vabuda imomo vachiona kuyambudzwa kwavanga vaita, vakatomboita kamhemberero ikatombotsva. Rugare ngaruve nesu. Kuri kufarira. Zvino ndo mutambo watatingori nawo nhasi, kuti nhasi ndaona kuti ini ndatozombobatikana ndikati zvichiri zvaMwari here, kuti isu tiri kuda kutombopemberera kuti tayambuka kubva kumashure kwakwakaoma, makungorova timbo pasi, kutokukurawo maningi tidarika nepemba patichienda. Rugare ngaruve nesu. Asi kuti nguva dzacho no ameno tichazomboronga pamberi titange nechishanu, kuti nguva dzacho dzinyasoita zvakanaka-naka. Wesi zviri kuita senge hatisi kurangarira kuti kune Covid, hatiri kutodzoka kuti togona kuti kumbodzi rimwe gore tisingaonani. Hino Zioni rinozomboda here, havazivi kurwadza kwaro. Dei muchimbobvunza vaChipare vakamborwara nemakumbo, vanokudzai kuti kana ukaona kuZioni ukarwara nemakumbo haumbonakirwi, haunakirwi. Rugare ngaruve nesu. Right, saka ndiverengerei yatavhurirwa nhasi, ndingotiwo zvishoma zvishoma. Kusumuka iri nyaya yemufaro, kwete zvokuti kuda kutoparidza zvamu, asi kuda kutomhorosana nehama neshamwari, muchionawo kuti neni ndiri mupenyu, neni ndichikuona iwo, kuti kana ndazodzokera uko ndichanopawo feedback kuti kwandakaenda uko ndakanovaona. Rugare ngaruve nesu. Saka chingoverengai 3:1 makorosi yacho ikoko, mungoti damu ndowaniwawo nyasha. Ndotaura zviviri zvitatu, nekuti chandinofarira pakuungana zviya kana tichinge taunganira Mwari, hatizoshayiwi chimwe chete chatinobva nacho, chekuti tinenge tabviswa pane kumwe kubhinywa tikaisa pane, tichiiswazve pane kumwe. Rugare ngaruve nesu. Kana kuti tinotowanikwa taane kutendeuka takambotendeuka, nekuti izvo hazvigotangiri patiri nhasi zvekutendeuka takatendeuka, kana kuti toregera kutarisira kuti tichazowana imwe dzidziso nyowani, kana kuti tichazoregera kuwana chimwe chidzidziso mashoko anotitendeusa. Rugare ngaruve nesu. Asi tiri maKristu kudaro toita sehedu, totendeuka zvekare. Pane vamwe vakanga vatova nezita racho kare, vakanga vachitonzi vadzidzi, asi vakatombokweniwa rimwe dhimoni vachida kuridzinga, rikaramba zvikaramba, asi vachitozviti vadzidzi.
kusvika vazonovhunza kuti naye mukuru masogona kuridzinga mukamwe rikaenda sei. Zvikanzi izvi zvinowanikwa nekuda kwekutsanya nekunyengetera kuzhinji. Vari vadzidzi kudaro mazita ainavo vakabva vatendeuka vakatoona kuti izvi pane pamwe patinoda kuti tiimburuva chero yedu tagara tiri vatendi. Shoko rikataurwa nhasi pane pamwe patinoona kuti apa panoda kuti tiwedzere titendeuke pachinhu ichi titowedzera. Rugare ngaruve nesu. Pane vamwe vane munyati wekuti kana munhu asina kupinda Zioni munhu iyeye haana mati. Munyati uyo wakanga urimo kuti kuvadzidzi vakazoti vabuda vachindoparidza uko vachidzinga madhimoni ndobva vaona umwe wakanga vasingazivi vakanga asiri pati yavo achiitawo basa rakafanana neiroro ndobva vamurambidza kuti aiwa iwewo wakuita izvozvo ndiwani hatikuzivi nekuti vakuda kuti mwari wacho wangoita wavo chete. Rugare ngaruve nesu. Nezvo kana dzanyaya dzekunamata dzisisinei nesu nekwaunopinda kana nemunhu kana nekwawakatendeukira nemunhu waunotevera asi yanyaya yako iwe pachako kuti wakatenda kunani. Rugare ngaruve nesu. Saka ndinotenda kuti pane vamwe vakutotanga kutendeuka pashoko irori. Ndiverengerei 3:1 tisazonyanyotaurisa. Musoro shoko hapana. Alright. Naizvozvo kana makamutswa pamwe chete naKristu. Yes. Tsvakai zviri kumusoro ipo kuna Kristu. Verengai. Mugere kurudyi rwaMwari. Yes. Pa2. Fungai zviri kumusoro. Yes. Musafunga zviri pasi. Yes. Panamba 3. Nokuti makafa upenyu hwenyu hwakavigwa pamwe chete naKristu muna Mwari. Rugare ngaruve nesu. Saka nhasi manje ndakuda kukuudzaiwo maonero andinoita kana ndichinge ndaverengerwa nyaya iyi yekunzi kana naizvozvo kana muchinge makamutswa pamwe chete naKristu chitsvagai zviri kumusoro kudenga uko kuna Kristu agere kurudyi rwaMwari kuti kana tichinge magunzi mamakristu tinokupai kuti munzi makristu chacho zvinofanirwa kunge zvine chekuita naKristu kutenda kuna Kristu ndokuti munzonzi imimi mamakristu. Saka kana manguva neizvozvo chete kana kuti kuungana kwedu kwezuva nezuva kwatinoita kunofanirwa kunge tichingotaurirana nezvekumusoro kudenga kuna Kristu Jesu nekuti ndiko kwatiri kuvavarira nekuti tiri kuzviti tiri maKristu. Rugare ngaruve nesu. Saka zvakuzonetsa manje nekuti dzimwe dzenguva kana tichinge taungana takuona kuti hatichadzidzisani nezveizvozvo zvekwaKristu takuona tichidzidzisana kana nezve kana ndoti zvebusiness. Rugare ngaruve nesu. Yetu kune zvikoro zvacho zvevanhu vanotokudzidzisai zvebusiness kuti kana uchida zvebusiness uya ugare pabhenji tikudzidzise. Saka nekuda kwekuti vanhu ndozvavanenge vachida kunzwa izvozvo kana vakasanzwa izvozvo voti kuchechi kwakusinganakidzi. Rugare ngaruve nesu. Nekuti hakuna kuadhireswa nyaya dzavanoda kunzwa iwo kuchiadhireswa nyaya dzekwaKristu vanhu voti izvozvo hazvisi. Inini ndakusumuka manje ndakuparidza ndoti mukanzwa umwe neumwe anozviti ndiri muparidzi kana munhu iyeye asingaparidzi mashoko anotendeusira vanhu kuna Kristu kana kuti anotaura nezvekwaKristu kuti vanhu vazive Kristu munhu iyeye wakatorashika. Rugare ngaruve nesu. Nekuti pane zvipo zvakapuhwa vanhu kuti umwe anonzi muapostora. Rugare ngaruve nesu. Umwe anenge ari pastor asi at the end vanhu vese vava vane mabasa ese ekuwanda ivavo chinangwa chavo ndechimwe chete chekuti vatendeusire vanhu kuna Kristu vaise vanhu umwe neumwe akakwana kuna Kristu asina gwapa. Rugare ngaruve nesu. Ndo chete business rekwaKristu riri kudiwa kana vanhu vachinge vaungana. Hakuna rimwe business rinodiwa. Rugare ngaruve nesu. Ndenda kupinda nekwevamwe manje ipapo. Saka tozvidzidzisirwe hatirambi zvinodzidziswa asi zvine kwazvinodzidzisirwa. Kana zvazvekwaKristu toda zvekwaKristu chete. Rugare ngaruve nesu. Kana tichinge tamuziva tikamunzwisisa taakukura maari zvonzi kurai muna Kristu. Rugare ngaruve nesu. Teta kubvunzana kuti hino tikati kukura muna Kristu kuita sei. Ndiko kutsvaka zviri kumusoro kudenga ndiko kunzwisisa nyasha dzaShe Jesu Kristu kuti kana muchizinamakunamata muchiti ini ndiri muKristu munenge muchinzwisisa paposition yamuri nekuti izvezvi kuti tibvunze umwe neumwe kuti chinonzi kutendeuka kudii kana kuti chinonzi kutenda kuna Jesu Kristu kudii unotoona kuti chine basa nemhosva yei nemhosva yekuti hatina kutendeuswa tichiparidzirwa Kristu takatendeuswa tichiparidzirwa zvimwe zvinhu. Rugare ngaruve nesu. Saka chakanyanya kuzara mumusoro mevanhu kana chakanyanya kutendeusa vanhu vakawanda yanga iri nyaya yekuchikidzirwa kuti gehena ririko gehena rinopisa zveshuwa gehena ririko rinopisa asi iyo haisiyo mharidzo yatinoenda takatarisira kuti munhu anonzi muKristu atendeuke nekuda kwekunotya kunotsva asi tichida kuti munhu anonzi muKristu atendeuke atevere Kristu nekuda kwekuziva kunaka kwaKristu. Rugare ngaruve nesu. Zvimwe zvozotevera kumashure.
saka uchinonzi kutsvaka zviri kumusoro kudenga kutaura nyasha dzatakaitirwa naJesu Kristu kuti wakauya pano pasi ari munhu akaroverwa pamuchinjikwa akatambudzwa achitambudzirwa isu kuti mingozonzi muri vana vaMwari. Ndidzo nyasha dzamakaitirwa kuti pasina chimwe chete chamaita, pasina kana chinoshamisira chamaita, ndokuti makuzonzi vana vaMwari. Ndo chinonzi nyasha ichocho. Rugare ngaruve nesu. Ndo chinongopa munhu kuti adzi muKristu. Kungoziva nyasha idzo dzobva watenda kwadziri, watova muKristu. Zvimwe zvese izvi zvinozotevera kumashure. Saka iwe pawakatendeuka wakambotendeutswa neshoko rekuti kudii rari nezvekuita zvaKristu mukati here. Pawakabhabhatidzwa uchinzi wakubhabhatidzwa watenda kuna Jesu Kristu, pane masaini atakaona here kuti tigozoti tabhabhatidzwa kana kuti kwaingova kunyikwa hwedu mumvura tichidzoka tichitoenda tisingazivi kuti tiri kungoitei. Rugare ngaruve nesu. Nemashoko mashoma iwo aya regai ndimasinde mune raKristu. Amen. Rugare. Rugare. Ngaitende Mwari atipa mukana kuti tiungane pashoko rake. Rugare. Mitambo inosimbotarwa vanhu vachiungana, asi ndanga ndisati ndambosvikawo pakuuya munzvimbo ineyi, asi ndinototenda Mwari nekuti watisanganisa kubva mutambo wechitanga kusvika zuva nhasi tichipupura kunaka kwaKristu, nekuti kune dzimwe nyika kwakafiwa ende zvinoitika pana Mwari zviya. Vane mari mukatarisa kwakanyanya kuita icho chirwere, ndo vanhu vane unyanzvi kana zviri zvipatara vanotorapa zvemhando yepamusoro, asi vakadii? Rugare. Mamasiki atinosungirwa mazuva anaya vakatomadii? Vakamapfeka kunana China kuya, kunana Italy, masanitizer akavako, asi vanhu vakadii? Asi kuno Mwari wakatichengeta nanhasi tiri vapenyu. Rugare. Zvinhu zvokutenda Mwari. Ndinosombowanza kushamisika zviya munhu achinzi chimbotipawo kana 1 chawakaitirwa naMwari, munhu unochishayiwa. Kutoshayiwa chinhu kutoti kubata musoro achifunga kuti wakaitirwei naMwari. Makambozvifunga kuti ndakambogara ndichitaura kuti muchisumuka makambozvifunga kuti munoda kutanga kuisa gumbo riri. Makagara pava kuti muchisumuka moti ndoda kutanga kuisa raiti. Makambozvifunga? Rugare. Kune vakana kutosumuka zvikadii? Zvikaramba. Vanhu vanozoita malamu kuti mangwana ndoda kumuka na4, asi alamu mukaiseta pachitunha hachimuki. Rugare. Rugare. Saka ndapuwa mukana zviya wokuungana sepana 10 number 25 yebhu. Tinofana kutenda Mwari, torayirana, toziva kuti Mwari unode mukurarama kwedu. Saka nenguva handidi kunyanya kumirisa panapa. Nyaya yangu ingori pakutenda zvataitirwa naMwari gore rino. Nekutenda, ndoda kutenda kazhinji inenge yakufarira kuva nevezera rangu. Hando kwanenge yakufarira zvisingaiti. Saka panapa ndoda kutanga kutenda vabereki. Vabereki, ndambo kutendai 22 verse 6 dzazvirevo. Makambamira ipapo kuti dzi rovedza mwana nzira yanofana kufamba nayo, kuti kana mwana akakura nzira iye haangadi haisi. Rugare. Matambirwo atiwana kukomana kondo edzaedza makatidzidzisa here ndingaregwa zive ndipo paya. Rugare. Ndobva ipapo ndakutenda vakomana nevasikana ndakuzira rangu 3 verse 17 dzamako. Pane vakomana akazi vakomana vebva negezi ipapo, vakomana vokutinhira paivhangeriani. Rugare. Rugare. Mwari ngatiropafadze naizvozvo, nekuti zvimwe zviya vakuru mungazoti amene kuti vana vari kuonei mazuva ano. Paivhangeri mukasatinamatira mukasatotisa kuti vanangu ivhangeri inofamba sezvizvi tinoinda, nekuti nyika haisi kuina kwakujejaka zvinhu zvavako nguva makakura zvamaipfeka nguva yamamuchiri zvimajayawo sesu daiwo. Mukati paizvozvo kuti tipfeke nhasi chaizvo tinozviramba, nekuti nyika iri kuramba ichivandudza zvenyika. Saka imi mukati regai vanodii vanozvionera tinoinda
Rugare? Kwai Zioni rinosara rangu ari matendera. Nekuti matendera zviya tinongoti kashoma kuona nyana racho ka. Ngozona radi. Rugare? Saka kana muchitodzidzisa zviya. Famba uchiziva kuti kuenda kuchechi hausi mutemo. Uchiziva kuti kuchechi kuda kutoindwa. Mwari unombada kutendwa naizvozvo. Nekuti zvinoitika zvakatonasa kuenda kuchechi mutemo pamba. Rugare? Asi kana ukazoona chikuenda kuchechi hausi mutemo, chinhu chinofanira kuitwa nekuti chinenge baba vedu vaite kuti mutemo vanenge vapana chakanaka ipapo kuti apane upenyu apo. Mwana wanika mungazoti fara moti muona mwana chiro zvavo. Rugare? Rugare? Saka zvinhu zvinoda kutendwa Mwari izvozvo. Nemashoko akanaka anoda kuti ningoti ate mavhesi maviri ndobva ndagarawo. Ndoda ngoitawo semaitiro avaita makamira panapo. Havana kunyanya kumirisa. Saka ndoda kuti ndibate mavhesi 5 8. Ndo pane mashoko maviri anoda ngoti taure ipapo ndikwanise kugara. Rugare? Ndinongotaura zviya kuti Mazioni tine rimwe dambudziko ratinaro. Mukazona ndoti chierengai kwezira chigare. Shuwa unendoda kudini? Nekuti munhu anogona kuti verengai imwe ndigare aripo 1 agona kusvika ku13 achingoti verengai imwe ndidini. Rugare? Saka ndoda kuti ndiverengere ripo ndipa nonga vhesi 5 nevhesi 8. Pane mashoko maviri anoda kuti tingoti simbisane ndikwanise kudini kurayirwa ndakagara pasi apo. Rugare? Saka vanoverenga ndiverengerewo. Korosi yedu 3. Toenda panamba 5. Naizvozvo uraya mitezo yenyu iri panyika inoti. Kwai uraya mitezo yenyu iri panyika inoti. Upombwe. Netsvina. Nokushumba. Nokuda zvakaipa. Nokuchiva. Ndiko kunamata zvangu. Rugare? Patorwa nyaya yekuuraya. Rugare? Ari kuseri panzi urayai. Uraya. Vatendi vaike zvino. Havasi kuuraya. Tine zvivi zvakatorwa. Tiri kupendesa zvivi. Kuti kana tozochida zviya tinoenda tongoenda dini nemvura tochimwaya kudewo. Todi tomuka. Makambona zviya kana vari baba pamba. Isvondo inei vanenge vati Rugare zvakambazondibatawo ndikamba achivorumba panani kana mai saka ndinamatirewo hasha. Vakuru vanotenderera inotsva ngoma ngomba anamarira kuti hasha ngadzidii kuti tondo imwe ingodhambira imwe inouya iyo ini hasha handipadzi vakuru mundinamatira iwo. Rugare? Kana uri upombwe ngoti haupeziri wototaura ndakaita upombwe ngoti changu chakazondibata. Rugare? Kana kwanzi urayai kana chinhu chafa hachionekwi choenda zvachose nekuti chero vanhu yayako mukafunga vanhu vakafa mukasangana naye mutauni munomanya. Rugare? Munhu akafa chaiwo mukamuona hamutomiri. Asi kana zvizvi hatihunduki kungotika pasaita. Asi kana ndochida zviya tinodii ndotevera. Rugare? Saka ndazi ngatiuraye. Shuwa ngatiuraye. Nekuti ndambofairira shoko rambotarwa navo vakamira panapo. Asi havana pane vangaoda kuinda naro kumberi vakazogumirawo nechepanzira. Vakataura shoko rekuti kana tazi tifunge zviri kumusoro kuna Kristu, isu tinofanira kunge tazara newo Kristu wacho. Tamboziva kuti Kristu wacho waita zvipi achida zvipi. Rugare? Nekuti totarisa pakatarika shoko rekunzi vaKristu pana 11:26 pana mabasa paya. Pane changa chatoonekwa pana Paul vari paAntioch Pisidia richinji pavanga vari vakagara kugore rose pana mabasa akanaka. Pana vanenge vaita saKristu ndo vanzi vaKristu ipapo. Manje isu manje toda kunzi maKristu asi manje mabasa edu manje tikamametanisa neuKristu hazvisangani.
Rugare zvizo pereka paei. Paeti panoti asi zvino imiwo bvisai izvi zvose bvisai zvinoti hasha nokutsamwa nokuvenga nokutuka nokutaura zvinonyadzisa nemuromo wenyu. Rugare Mwari ngarokufatira shoko rake. Amen.
tipa mukana uno zvekuti tikumuunganira tichitaura sana shoko rake kuti kana ukakwanisa kuti tinzwe shoko iroro rakanaka tikarichengeta mavina dzedu tichazokudzwa muzuva rekupedzisira kunyarara. Kunyarara achakuvavaka nakomana ndohoridzwa tine mashoko apostoli Paulo tiri vhesi rakaitira vahane pana vakorosi tiri wane akorosi nyarara utiro shoko rorudivi apana mutiro shoko uripo tiri wane iwe vatone uchidana kunyarara. Saka mashoko apostoli Paulo unotaura mukati menzvimbo yevakorosi ive vatone uchidana iriko kuva vatone muchidana chii chamunofanira kuita paitsvagai zviri kumusoro kudenga nyarara zviriko kuna Jesu ukagara kurudyi rwababa vake chitsvagai zviro zviri kudenga ikoko so taipembera tichifara kuti Mwari wakatitira nyasha gore rakupera tingori vapenyu takaiswa icho neicho pachezvi chirewo chatinetira Mwari hapana rakamanza kuti ini ndinobafara gore rineri ndichitenda Mwari nekuti Mwari ndakamuitira ichi kunyarara wakadaro here makamunzwawo here vachikupa makamunzwa vakati ndinobafara nekuti Mwari ndakamuitira chakati asi kuti Mwari wakandiitira ko iwo wakaitirewo Mwari Mwari wakakuitira zvakanaka kusvika panguva ino asi iwe chii chawakaitirawo Mwari mugore rese kunyarara. Kaida Paulo chakai zviri kumusoro kudenga kuna Mwari vebhaibheri vavata Chorus. verengai Vatsvene muchidana. dati makaitire vana mai makaitirewo Mwari hei baba avatiwa Achipedze kuimba wacho. kunyarara. Muruda video anokurira oti ndokutenda muruda video isina besa apa iri kurekota oti siyakada uruta bata chitan
Amen. Gare, dati ni zvotaitenda Mwari. Mwari makanaka, makatitira izvi, makatitira izvi. Vamukombe chiwo chamakaitira Mwari kunyarara. Amen. Tachinja. Tachinja nhorondo. Yazvotaitenda Mwari. Asi ndatira kuchiona chiwo chamakaitira Mwari gore chekubva chitaka kusvika izvi. Chii chatakaitira Mwari kunyarara. Amen. Pakuti 3 vhesi ra1 chaka zviri kusoro kudenga nyarara. Amen. Mechiitirwa zvakanaka naMwari. Imbe chichoko zviri kupi? Zviverengere pa12 vhesi. Toverenga 3 kunamba 12 chorus. Mashoko edu naizvozvo savasanangurwa vaMwari vatsvene vanodikanwa. Vatsvene vanodikanwa. Fukai mwoyo une tsitsi. Fukai mwoyo une tsitsi. Nemwoyo munyoro. Nemwoyo munyoro. Nokusazvikudza. Nokusazvikudza. Neunyoro. Nounyoro. Nomwoyo murefu. Kunyarara. Ndo vanonzi vanotsvaga zviri kumusoro kudenga kuna Mwari. Zokurira izvo ipapo. Naizvozvo savasanangurwa vaMwari. Vasanangurwa vaMwari vari panapa. Vatsvene vanodikanwa. Muri vatsvene vanodikanwa. Fukai mwoyo une tsitsi. Fukai mwoyo une tsitsi. Nomwoyo munyoro. Nomwoyo munyoro. Nokusazvikudza. Hapana kutombozvikudza. Nomunyoro. Muve vanhu vanyoro. Nomwoyo murefu. Nomwoyo murefu. Zvikanzi chii? Pa13:40 muitirane mwoyo murefu. Muitirane mwoyo murefu. Muchikanganirana. Muchikanganwirana. Kana munhu ane mhosva nemumwe. Kana une mhosva neumwe. Kristu sezvaakakukanganirai. Nokuti Kristu wakakukanganwirai. Muite saizvozvo nemi. Nemuwo muitewo saizvozvo. Chirega kunyarara. Pakuti ndo utsvaga zviri kumusoro kudenga. Chii chatati ndianiwo mugore rino wakamboitawo chakafadzawo kunyarara. Pane hama yamakabokanganwirawo here? Mukurarama kwenyu, mukugara kwenyu, kuti makanganisirwa kwakubati hano hazvina basa. Hazvine hazvo. Musashutika hai zvinoita kunyarara. Ndokureva kuti pane ndochimutika munenge madi makaitirawo Mwari chakanaka kunyarara. Fukai mwoyo une tsitsi. Ivai vanyoro. Mashoko akaoma. Azvoda mweya mutsvene waMwari kuti ugare pahana dzedu kuti tigone kuita sezviri kutorwa nemashoko eBhaibheri kunyarara. Saka hama muna Jesu Kristu ngatitsvaga zviri kumusoro kudenga kuna Mwari. Hongu takaitirwa zvakanaka naMwari. Tichiitirwa zvakanaka ngatitsvagewo zviri kupi? Kuna Mwari. Ngatizamewo kufadza Mwari. Tomufadza seiko Mwari? Kunyarara.
fukai moyo unetsitsi. Zvino pamusoro pezvinhu izvi zvose fukai rudo. Pamusoro pezvinhu zvese chifukai rudo. Kunyarara. Hai rudo rwakaoma. Maziona anogona zvimwe zvese asi rudo runoshupa. Rudo. Wakaoma rudo. Bozi rudo rune mabhuranjisi akawanda wanda kudzidziwa kunzi waane rudo. Kunyarara. Zvakawanda zvimwe zvatoparidzwa manheraya. Nevaiti munodakisa paaritari. Inopambona baba namai kumushoko. Vane mbeu here wakatumira kunyarara. Mbeu yakatumirwa here. Asi maoneka unobvise mari pana. Asi hauna kutumira mbeu kuna bambo kunyarara. Bambo obatoita zvekutokera mabazu ane chin'aya ari muduro. Kutoisa pamusoro pekicheni, vanoisa mukicheni. Munoita kuti chiutsi chichidi kuti asamunywa, asakuzutwa. Ndo otora okaira mumunda. Asi taunoku manje. That's why kupeta akazoti. Vachipare kupeta wakati kudii. Kupeta wakati kudii vachipare. Why muri kutauri muno mechibvisa dzane munonaka. Asi bambo namai unokufira ngeni. Sasa ngeni kiti. Apana uzambozviona apa. Awa mama ndeho kudiko ndeho muno utauni. Esa apana uzambozviona. Apana uzambozviona kiti apa. Nyarara. Amen. Amuna muzema nanga mavisi kukanga kwa kudi. Kwakutonga sadza. Ndio zvinachita bambo na mai kumusha. Ipechaje machiri yazi tete uno. Mai hapo mtora burere. Nyarara. Majirbe. Saka zvakaoma kuenda kusoro kudenga. Asingachiti ngatichage kusoro kudenga. Ndinoramba tichingoro yeuchidzana. Tichitaura na shoko iroro kuti tigone kugadzirisa. Patinodarika. Especially shoko rorubei. Rakaoma kunyarara. Amen. Tichagona kuti dei Mwari wagona kuvhurana hanga dzedu tigone kuziva chinonzi rudo. Tigone kuzviita kunyarara. Amen.
kurekoderi